dzinoigumidze musabo wesungura dzamunopiwa nePeace and Love Saloon pa Blue Jeans Radio chishanu chega chega mwina DJ Hati David Chipoy. Stereo music power. Makadi zenye materero Blue Jeans Radio. Andonzi Hati David Chipoy, the Blue Jeans Master, the son of Moyo. Amwana umera moyo tewa pande penyo ya jandetea. Usiri kutampira kumatima na nyika kwa muri kokoko. Kweze andetea. Angle tebule kudi yang pata kashe kuzdawani sonke lapo ya kona. Oza. The number one online radio station. Blue Jeans Radio Sungura Top 10. Could say? Pana attention dorino pana paradza imezi najera maboys kukangira pakazvira dzimwe mwana amayo amara sibona kuti kunamba nani komeke njani asema votera nyanditi msochina 4 p.m. to 6 a.m. yave Friday this day hoza mpela viki atova da sandru sapo na munyoma tomba nditika atova tako daiso akuti zvinakidze amurise kwese kwa muri koko andotenda kune mafona nditika umwe vacho kaka apa munofona papa manje make sure makosi nyanonzwika with drama volume atikwanise kuise pachirongwa manje kana tisingakunzori muri kuti kudi anditika anatsichapfurira mberi nenhoronde takaita Midas Touch part 2 atiri kutenda musharu kwakabva mugwere wakamutswa kuwakafa usandrova nditi mukoma pana banani pana mapatya nditi apakamira sekudaiso Usasiyeimba moyo usasiyeimba moyo usasiyeimba masiziwa usasiyeimba masiziwa usasiyeimba duwayo usasiyeimba duwayo usasiyeimba usasiyeimba moyo usasiyeimba masiziwa usasiyeimba masiziwa usasiyeimba duwayo usasiyeimba
akanonziko murudo kubva kuna gift muyozi akagere pana manaina aziriyega nditi mwe wacho nde uyuyuyu kuti zvinakidza ndetika andonziba kudzipa radio pacho bangoni dzashe a Blue Jeans Radio akuti zvinakidza nditi tibatei pa YouTube mongo subscribe mongo like mongo share ma comments atete akuti zvinakidza tibate zvakare pa Facebook Blue Jeans Radio Station atichitandara chitara tesa nditi kati chinakidzwa atichidhukigwa nditi amuchisimbisa kuti simba rehove riri mumvura nditika kaka Arregendi zodari pana mane mwacho ndiani kwa anonzi Mark Zodo Baba Malvin Mark Ngwazi ne Jean Jax Praise Other Jam Code Ahura Mapako. Are you ready? Feel it. Achipiwa mazita nenyaya dzekukwata mutara benji kugara pabenji vachikwata bora Mwari kuvhuta sekunge wakadzvarirwa kwawakarongwa vakuru vakati chirere chikokurera vakuru vakati chirere chikokurera Yoda kuna baba la maine kuti waraorwa Shuga uchatenge achipane nzara Pachipiwa mazita nenyaya dzekukwata Mutara benji kugara pabenji vachikwata Bora Mwari kuvhuta sekunge wakadzvarirwa kwawakaroorwa Vabereki kufutukoti Pamwe vachivaendesa kuhaikoti Tendai Mwari kutengerwa shuka nevana Zvine laki amaisisirio Alright Ngati batei Chiamesazi panamba dzinotito +277 831 63806 Pamwe vachivaenda kana bana chief ya mbongo chibaba +276 1245 6700 kana bila upina muchirongwa nditi bana zvakare simbara shemunyo matombo saudo sina musharu +276 831 49751 kuti tapa dzogolo kana machida upindawo pamakoza nditi mupinde pachirongwa nditika bata DJ Hati David Chipoya apana madzinotizo +263 7749219 akuti zvinakidze mudhukigwa ndite Blue Jeans Radio ndonzi Hati okoyo akari pana manayi zvakara nditi ko panamba 8 pakamira seko arigani mbotengesa asekudaiso Tendai simbarasi chavatendane Uzukuru wakadzura kupi komvera kubva wabuda kudaka kudaiso Zvasekuru akomana ndakadzura kunonzi ku Peace and Love Peace and Love Saloon sekuru zvekuti kana mbuya wako wakaenda vanobuda here kudai vanobuda kuita ngirozi chaiyo kuita mhandara chaivo chirege kugara pano muzukuru rega tinopa mbuya wako kabari vaende ikoko ku Peace and Love kwacho ikoko Peace and Love Saloon is the better solution and more value. Stereo. Ingoma vela ku Amos Tekwani ingoma yatona Ida Muwengi Ngengoma ihlezi ku number 7 kuleli Vicky Alijane Cape Town with Banker Bloemfontein Port Elizabeth Durban Eastern Cape Western Cape Cape Town Peter Marisbeck Parzai Lady Smith Umnambiti Alijane Konangale
in Newcastle, Johannesburg, Nijani, Zitine, Pretoria, Midrand, Tembisa, Rustenburg, Brita, Mafikeng, Alijani. Chilongwa cha mnopone Peace and Love Saloon, the Beta Solution and more value. Upon the Blue Jeans Radio, Amina Hati David Chipoy, the son of Moyo, the Blue Jeans Master. Amana Sumana go to number 7 kumega jari. Are you ready? Are you ready? You feel me? Okay. Number wanditika kana mauya kuma group yedu anditi chamane mavinga kuvhota anditika ane kuteerera ngoma amoka ngogara gara musingavhoti manje oh my face. Today I'm very much I'm so much happy. I'm in the happy mood because Nashtar Zona DJ latest national unongonzwa iwe ameno zikuitike baba Peace and Love Saloon at the Beta Solution kusika kare kare anza timire andandi naona sinovanga kuchitaura nendikataiwa mudhara wangu takakumirira kuti zvinhu zviitika ndete ndikanzaiwa hamuna kutombomira nondasvika ndatovapo. He'll be back so soon. Ateta na wandi takunakidzwa takurukura navo zvinyatsoti tapi tapi so. Simon Mutambe and the Cobra Kings, Panama Saven, the Jim Code, Amaisara, Gatibodere Makos, Tonosakamida Seiko Tibot, hello. Hello. Right. Unaona ini ndongo tanganiwa. Ndikakanganwa hapana zvinenge ndaita. Ndinofona. Bozofana unzitsvaga vanhu teni vebasa otanga kuzviverenga otanga woverenga vanhu teni yobva waitoichiri FM zvonzati saka vanhu vari nabasa yavakurida iwo ndo hausi kurida saka manje DJ ati munhu akakosha mwari ngavakosha chifu yambongo vakakosha chibaba ichorema kai mvana uya kuita video ko kuita seacharovera nemota achikwazisa mundara kuti muri sei mundara Sarajevo vakakosha ka Bosi Chamela havaite Bosi Chamela chibaba Bosi Chamela havanaomira zvakanaka Ingungundero Baba tu havaite Bosi kodza calling kodza mfana wendoda kuti paanouya muno mugebs ambo chikora achigara namudhara wake achimbokukura vachizeya nyaya vachikudzana musoro handiti munoona mani chief chairman saziya ava vanaomira zvakanaka ndovada mukomana uyo aroita vachimani uyo chimani uyu mundau uyu ka eho ari right yeunde uyu ndofunga kuti amba ndakazova kutema akati mana muzimbabwe makasimba komana dzataratura ndikati ayazi aiwa vanhu vari kuzimbabwe meni mukafaka kungoendesa kuhirwa zvega muri magamba varume muri magamba ndinoti mukoma ndakanombotidza muzimbabwe mani ndombovhara redhiyo ndomboyowo ikoko asi mai ukauya kuno neredhiyo dzako idzi kai
unovhoma zvinotorwadza nai ko sauto munyu wematombo vakomana variko havo vanozimba zvavo musino vaitofara bhozi vakatimbisa vakati mari zvavo titakupai eni iyo inenge yangonaka nekuti vana archbishop vanenge varipo eka vana achivanokavapisa vana archbishop vanenge varipo vana overseer Dunlop vanenge varipo aize ana manhanga vana ngwenya pazambia vanenge varipo Phineas ngwenya pazambia ndofunga ari Phineas ngwenya pazambia wani ari kurema pazambia ega ari kurema kunge chitunha pazambia chitunha pazambia iye munhu anofanira kupiwa chiremera apakaizvi zvino murombo hake munhu tomuda akadaro wagara azii murombo hake tomuda naivo vanasave ava nana archbishop ari pamuzanzi apo murume uyo ane rudo iye ane lavhu yakakura ende gurupu rese irika asina kundishuwira zvakanaka chete anga asina hake nguva varume vane rudo vese vaindida zvekuti ndaito I was very overwhelmed wambona munhu une mukuru achichema senisi vakaoma kwete murume mukuru cheteka murume wakatooma musoro semozi kwai wachema achema kuchemera kudiwa wakomana unondisimbisirawo givi muchemwa natekshua chari zvinovasimbisa ndichavadaro vana Simon Mutambi vaimbi vedu vese avo hapana watinosarudza tovada vakadaro vese vanofanira kungozviziva kuti kudiwa kwavo ka marukiro avo ndo kudiwa kwavo kugona kwavo ndo kuti vadiwe hakuna chikiribiti hakuna umwe mushonga kudhara kwava neimwe advert yekunzi Samsoni nyama inonaka inotaura yega saka music wachari unongotaura wega kuti ndonaka ndiri uchini izvi muchemwa anogona kungoshumburudza namashura for 3 months asimhosva hapana kana crime achivaremera chete hapana mhosva yavo chete ndiyongoshungurudza mudhara nesungura ari paBotswana amavanza boss midas ndapedza navo manje pakatoipa nditi Blue Jeans Radio chief yambongo muri seiko achamesa siya zviri kufamba here simba rashe munyo matombo yevi apariseiseiko ipa papa atiri kudhukikwa zveda nditi nengoma kune vamwe vasina kuvhota vakawandisa omafezi muri kwere tsik apa Blue Jeans Radio pacho Aleki Musuki pa number 6 akazevezeve akambana nziko zevezeve achazunguza the ego power mabana mai muzadira midzeze nona ya masharu atiregeisa Yes, hakuna gadi anomirwa ila Chuto Jablan JP Nishwa Fada Wizera Fuli Mudara DJ Hati. Minisiketi, undimirire paketi, iri kuuya miri hoti, ndakuverira mukati. Pfeka minisiketi, undimirire paketi, iri kuuya miri hoti, ndakuverira mukati. Njia iwi, ukachembera waru, nyaya yerudo inoneke. Ukachembera waru, sayona njia iwi, ukachembera waru, iri yerudo inoneke. Ukachembera waru, sayona. Tikatambana ebhora titane kugohwisa ine utane mateyo tikatambana ebhora titane kugohwisa ine
pepiri nemavende vakutsondane wona mutserendende una pepiri nemavende vakutsondane wona mutserendende kutita penya singwenya parasai pa Zambia overseer Dunlop notambaira Ruvarasha Cleopatra my Davy parasai pa Glen Hazel amojo wanzi bekomo ziri kufamba here akuri kunaya here aveduwe anachiyera kotita andina chimbo chekuti muri kundidza zvakanaka ndete amuri kutapiri kwauneni chubu yaenda nepamusoro pebaba Pretoria neli zviri sei zviri kufamba here mambure ana magumbo muri sei gore rino hame vanasave muri sei kwana murombo munotamba here azviri kudhuka here makomana mai Devi kana mchike maona urumbe anditi motanzi shumba hanzi marova anditi kana wati kwaya msaro wa mchidaro so anditi mabvunzo yoti parisei pavari ipapo a Brighton Chivara Chibodo at the gem code zvangu zvichanaka amamzandi sore oga namoya kinayo rimwe zuva vakomana wezangu zvichanaka zangu zitanaka inguva chete paupenyu rimwe zuva tine vivo zangu zitanaka. Welcome to the Blue Jeans radio station, where everybody is somebody. We make sure we cater for all your musical needs. If you are less for gospel music, this is the place to be. There is a lot that is lined up for you. There is the Sungura music, popularly known as Musebe. You will be dancing your way up. And I rest assure you that there's a lot more programs that has been lined up for you. Whatever that you want to do or talk about, this is the place where you can be able to enjoy. Find us on Facebook. Just look for the Blue Jeans radio station. Also find us on YouTube. You will look for the Blue Jeans radio station channel. Subscribe, like, enjoy, and share. DJ Hot
nayo sungura patsogolo kuti ta muri kuzimva bwanji nyimbo zimenezi Johannesburg pakraslona apo zviri kufamba here Mona Lisa arise koma levels acho arise mabasa emaoko anditi takadzukirwa zvetukutana imi manditi muri kumabasa kuti zvinyatsoti tapi tapi so inonziyo Blue Jeans Radio mangwana tiri pa gospel nasi tiri pa sungura kuti ta andina nguva yekutambisa no time to waste ke musi wa 9 anditi mwedzi wechitenda musi wa 30 musi wa 30 rinenge riri bhavhadhi ramudhara ra King David hati David Chiboy mushamarari wenyu saka muri kuita sei akokuseka yangu neona sei awimbe nyambo iritsiwa muri rambo dzinonaka dzako tsimbo donza tambo akaimba Salamoni mambo za Adequate Sounds tindongwazi mandisvitsa kurendo kambo kacho kamakavhotera musi wechina shesa zvakadaro handina kuziva munhu andikoshesa zvakadaro dai huku yaizvisiva inonaka iri menyu yairamba kurara musumburi nematoto dai mombe yaizvisiva inonaka iri menyu yaizonyangadza muswe aifamba chimutera stani vamambo vacharewa wepista muru Warren Chizema Victor Kango Wodefunye Investments Ndini magadi tiripo makati varume totenda nebasa ramuri kuita makaita kuti tizive vaimbi vazhinji isu taingoziva kuti kana angogona chete kumusha uku ndimudhara macheswa ndiani wangu ndiwitnesi apa mudhimulya alright pari sei pari right vanofara here vamwe vosina nateki vose vaimbi vari patsogola vanofara vesava ndonga vari right muvakwazise murume chipo chaunacho chakanyanyisa nekuda kuti hei tatakarasikigwa tinotenda hama yangu munyatsonakirwa nepapi chaipo chaipo ukashure kwawakafa rwabva rwadimbuka runa rwachanditi akuti dambu 0774929919 kana kuti +26377492919 those my number motibata papa nditi pane penyero yache Blue Jeans Radio ndonzi hati David Chiboy the Blue Jeans Master babakudzi pa radio pacho bangoni bazi chauya akonda tinda gume imi yeukashure bozidaka yeukashure mwananguka yeukashure chidonoro yeukashure bozida uchiziva mai kumusha vari munamba uchiziva baba kumusha vari munamba mudhara chipimo Power Express anodziye Musa Marimbire anziye ukashure kana kari pa number 2 handiti pane mapatya pa number 3 hapana munhu saka rigate zvekumhena apo handiti kuvhurudza ngoma dzacho nekuti nguva dzapera vedu wekani tatandara zvakwana imi hamuna kunakidzwa
chakakurera nezuro ukochera chakakurera nezuro ukochera gara pasi mwananguka chinyatso kufunga ruiri mwanangu gara pasi mwananguka chinyatso kufunga ruiri mwanangu chakakurera nezuro tapemberera isu teki ruka waya mdara arikuruka waya zakuruka zia mokonzi ayeli susu chirongwa cha monopole Peace and Love Salon, the beta solution and more fun upon the new Blue Jeans Radio. Musikani chinyarare zvenyu Mwari vachakupindurai muvataurire soko vana mandenyenye nashomba imi chinyarare zvenyu Mwari vachakupindurai muvataurire mhofu vanosamaita imi chinyarare zvenyu Mwari vanopindura anozviziva masibanda namusodi chinyarare zvenyu Mwari vachatipindura mubvunze vaera moyo ruka ukasamungwarira munhu ane ruvengo anagona kuisa muswa muchenjerera munhu ane uroi anogona kungokuuraya usina muswa ukasamuchenjerera munhu ane uroi anogona kungokuuraya usina muswa kunyange musataiana kupomera andokaremera vamwe samazuva ose kuroka maidhazi handisi mazuva ose naini anonzi givhi muchemwa akambo kanonziko mashura munhu ane uroi anogona kungokuuraya usina musawe anefenyuro nde Blue Jeans Radio yangari mafarukwane mpachirwa chanasunoyo sungura top 10 chamunopuwa ne Peace and Love Salon, the beta solution and more value. Alright, it's your favorite DJ. My name is DJ Hati David Chiboy, the son of Moyo. So kwanile kwa lamshanje angari sangari so rotevera nditi pani pandona mind papa inzwa mukatinelima ishe wangu ndinokumbira uchiedza chiveneke baba tu kodza murisa iko bye Archbishop ziri kufamba never mind boss Chamela babraina ziri kufamba khaboroni babotswana apa chiripo chindimba chimaidas chibaba chikankari shumba a full bar in the catering ije wangu ndinakumbira upunduza mubasa irori ndinongoti Mwari muzita raJesu ngavakuchengetei mose nekumabasa kwenyiko kwanditi handite chimbo chokuri kushandikawo amuchiteerera nhefenyuro yeBlue Jeans Radio handiti atosangana mangwana paBlue Jeans Radio Gospel 20 vari paFacebook ramai muchititsigira paYouTube handi tinosubscribe zvinakidza zvichisa nditi aite mangungu ndengo mazita zvenyu Mwari ngavakuchengetei mose babai. mange makateerera kuti
chirongwa Blue Jeans Radio Sungura Top 10 chamunopiwa chishanu chega chega ne Peace and Love Saloon pa Blue Jeans Radio mwina DJ Hati David Chipoli tosangana zvakare izvo ndinotevera.